I can't discuss the doctrine of self-Adventism with someone like him who was in the Apostle stories very anga achinzi madzi baba musuno auda kutoita nharo neni. Settle down. So there will be no debate between me and Marufu. At best, Marufu a winner. All right. A winner, Marufu. If it makes you feel better, you have won. Okay. Ladies and gentlemen, this is a beautiful morning, quite a beautiful morning. And this morning, Trombo Bata, my very good friend, my evangelist, my mentor, someone that I look up to, Evangelist Marufu. But today, what you said, Jesus, what you do now, Peter Satan never asked to sift you, Satan number kumbira dambo kushina. And in this video, number kumbira ndombo shina Evangelist Marufu. And so there is Satan, but numbuida zayada Satan. Kukumbira kushina Evangelist Marufu. Of course, I'm happy in this video, and I'm not going to do much of the training. The training is at one DJ Ola, but I think I have to make a conclusion. On a video in this section, Evangelist Marufu did a very, very bad job. A very, very bad job of being an apologetic of Christo, an apologetic of Jesus Christ. He looked so clueless. He sounded like I'm not sure what was happening. This is not the Evangelist Marufu. We know Evangelist Marufu was not chibomira kuzungaira. That is what you are supposed to do to Ola, but Ola anga akavagara bampa. I think I know why this happened, but Evangelist Mochis pa flow. naOllah, a mere journalist, a mere podcaster, can actually say pa flow. Oh, Apostle Chiwenga munozovakwanisa here vanhu kuti murada debate now. Saka Apostle Chiwenga variraitira kuti no, ininde debate naMarufu, and debate naMarufu. Yes, I heard there is a guy in SDA who is called Evangelist Marufu. He goes around saying he wants to debate with me, and I don't want to debate with him. And people are saying, but Chiwenga says he can debate with anyone, so I must debate with him. Why are you dying to have a debate with me? What's your problem? The reason why I don't want to do a debate with Evangelist Marufu is because he's a no one in the SDA church. I'm an apostle, and he says in his evangelist, the SDA church does not have the title of an evangelist. Let us get their national pastor, someone of my level, and I'll debate with them. If Marufu wants a debate, we'll find him some youths to debate with him. They wrote us a letter, they said they wanted to debate with me. We didn't say we don't want. We simply said, don't give us a puppy. I'm a pit bull. Find me someone with teeth. Yes. I don't have time to waste with the people who want to use my name to find relevance. Don't bring a puppy to me. Find another pit bull. Bring a Rottweiler. Yes. Bring a German Shepherd. So I will never find the time to debate with the Evangelist Marufu. Let him argue. If he wants my absence from this debate, it's a win for him. Wawina Marufu. Are you happy now? If you want to walk around saying, I'm afraid of you, it's fine. Yes. Sometimes people, when you find a young boy or a baby saying, I want to fight with you, sometimes just tell him, go to a winner. Kwamba kamwana ke grade unaka doku yowa unaona ngomutu wa winner sorry wa winner izvezvi. Are you happy? Let's move on with the serious business. Yes. I have listened to him talking. He is not worth my attention. That's my response. Like I said,
In terms of doctrinal issues, he's a puppy. And I'm a pit bull. I'll devour you. Yes. Don't try to use the media to pressure me to do things that I've refused to do for many years. I can't discuss the doctrine of self-Adventism with someone like him who was in the Apostle stories very anga achinzi madzi baba musuno auda kutoita nharo neni. Settle down. So there will be no debate between me and Marufu. At best, Marufu a winner. All right. A winner, Marufu. If it makes you feel better, you have won. Okay. Wow, evangelist, you're supposed to do better here. You're supposed to do better here. But let me just give a lenience angu kashoma. Ola anonzi mpostori. So mapostoli mostly they don't believe the Bible zvikudaro. What do they believe about? They don't use it as a yardstick, all right. What do they believe about? They don't use it as a yardstick. So for munhu ari kushandisa Bible for an argument, you are using the Bible as a yardstick, and you are arguing with someone who is not using the Bible, or are could discredit the Bible, or are could that is okay ku reality, that is okay ku real life. Debate running rakaoma. Because mukristu ukamutorera Bible, mukristu anosara asina position of argument. That's why I'm not Vamaponga, it's easy to flow any Christian but debate because Vamaponga anosvika patanga kuto question Bible racho kuti dauta kuti aiwa Bible rakanyorwa nani rakanyorwa rini zvakaitirwa zvakadii. Saka mukristu ukamutorera Bible, and I believe this is what happened. Evangelist Marufu apa chingonzi ngatimbouyai ku real life. Ngatimbouyai ku real life. Evangelist robati aiwa zvakanyorwa. Obwanza aiwa ngatiuyai ku real life. Ndo pakaomera apologetics dzekuva mukristu uchiita a debate nemunhu asiri mukristu munhu asinga acknowledge Bible zvekudaro. I think when they should take lessons from people like Ravi Zacharias, Vangoima apologetics, because even vasina Bible, they could defend the gospel of Jesus. It is great. Kuti evangelists vanga vakamira pa mondudza pamene evangelist ndevangu, but on this one. Alright. Mweya nemutumi zvikadivhaida equals to 0. Saka muri kuti imimi ko vari kufa izvo vari kuenda kupi? Vari kufa izvo vari kuvigwa makuva. Vachiita sei? Vakafa havana chano ichokwadi here kuti vakafa havana chavanoziva according to our own African context. Kana tikanga inga ndiri kupinda imatechnicalities. Matechnicalities ndo yechokwadi. We live within those. Mucontext yedu tine zvatinoona zvinoita depict itself as the dead. But wasiri evangelist muzanizvenge. Okay. Ngatite mchana. Okay. Ate mchana evangelist. Alright. Ndiri kuti vakafa ichokwadi here. Ndari munditi hongu kana kuti kwete. Ichokwadi here kuti havana chavanoziva. Ichokwadi kuti vakafa havana chavanoziva. Anditi? Ko panozonzi mwana uyu ari kugarwa nemweya wanhingi. Uregere kupe example yengozi. Ndikatorere midzimu inoenda kure. Boza mwato ibvimuti iriko. Da kukubvunza kuti munobvuma here kuti ngozi iriko? Ngozi iriko. Ngozi iriko? Yes, ngozi iriko. Ngozi munhu mupenyu here munhu akafa? Ngozi mweya wetsvina. Mirai kana evangelist. Evangelist. Musaupe definition. Mirai. Iri ndiri kuti munobvuma here kuti ngozi mweya wemunhu akafa? No, ndozvandiri kuti ngozi hausi mweya wemunhu akafa. Ngozi mweya wetsvina uri kuuya kuzonyengera. Wetsvina ipi? Ngozi ndisatani here? Right. Ngozi ndisatani? Ngozi tera Satan. Kana chitaura Satan hatimutaure mucontext one. Right. Bible rinotidza kuti Satan anoshanda. Aiwa, muchandiregerera kuti ndikakupai mukana kuti mutsanangure zvimwe zvinhu ndicharasika pada kukubvunzai. Saka mundipindure according nepamandibvunza so that tisarase our viewer who is actually paying attention to this interview. Okay. Kuti ngozi in simpler terms, don't put it in my jargons and gimmicks and everything. Okay. In simpler terms, ngozi chi? Ngozi mweya wetsvina. Wetsvina ipi? Mweya wa Satan.
mweya wasatani pakudii eka because ngozi kana ichiuya ino uya akafa anouya ane simba raanga asina even ari mupenyu. uya akafa uya ndiye akuya ane simba raanga asina even ari mupenyu. Okay, ande so now he has become supernatural. When he's appearing, when we know there are only two worlds, the natural and the supernatural. In the natural world, human beings exist. Mu supernatural world, tinoudzwa munogara zvinhu two. Munogara mweya waMwari nemweya wasatani. Amugare vanhu. Ndauti mungondudza chisi apa padhuze papa mati mimi mweya wamunhu waakuuya une simba. Handizvatotaura ka? Mweya wetsvina. Mweya wetsvina ka? Waakuuya usina zita here. Mweya wetsvina une pauri kubva ka source. Amona evangelist pari kuterekeshwa piringeshwa mboti mweya wemunhu wakuya umboti mweya wetsvina wakuya kuterekeshwa piringeshwa uri kubva kuna satani. Ubva kuna satani. Uri mweya wani. Bozi mweya ikai chinonzi ngozi evangelist. Iyo yachitaura ndini ningi. Haisi ndini mweya wakaipa. Ndini Evangelist Marufu ndakaurayiwa naOwen Madondo musi 17 December pakona chakati na chakati. Ndakafira akanditora akanonyudza mvura. Mweya wetsvina hauna kutorwa ukanyudzwa. Mweya wetsvina hauna kutorwa ukanonyudzwa mumvura. This is African. Mweya wetsvina hauna kunonyudzwa mumvura. Mweya wetsvina hauna kuurayiwa. Mweya wetsvina hauna zvawakaitwa. But tora kuti mati wako yaine simba. Ini ndikutaura kuti chinonzi ngozi hausi kumbova uri demon nengozi zvakasiyana. Demon nengozi. Do you agree there? No. Iwo ndio unofanira kutoti papo warwara madefinitions ya. Ndiro kuti madefinitions auri payola. Unezviwerenga here. Inini zvandiri kutokupa zvakanyorwa. Right, zvakanyorwa nditi. Ndiri kufara kuti muti zvakanyorwa. Ndizvozvo. Bhaibheri rinototaura 100%. Mubhaibheri mune ngozi here. Mubhaibheri mune. Pane akaurayiwa here akamuka iri avenging spirit. Bible any one incident. No, hatina munhu akaurayiwa. Ndo zvandati tinyatsodzoka munyasonzwana neni zvakanaka. So we cannot go back to the Bible when it comes to ngozi. No. Aiwa, mira. Bhaibheri hatina akauya avenging spirit. But Bhaibheri rinotitaurira kuti maavenging spirit chii. Kuti tirege kuzvitenda. Right. Saka ndoda kukubvunza. Ndoba ndikuti muone guys. This guy is mumwe anoacknowledge Bhaibheri. Mwana kuti ndatisanzogereni Bible. You get what I mean? So argument iri ndopa parinofira. Because Evangelist Marufu, according to the Bible, vanenge vachinzi vakafa hapana chavanoziva. Which means vakafa vari in a state of almost being non-existent, not knowing anything. Hapana, havatombodzokeri kumafriendly panyika vachita zvengozi. Ndozvavanobelieve according to the Bible. And all anobelieve kuti ngozi iriko according to chivanhu. Nechipostori anobelieve kuti munhu anotouya achiti zvakati. So havambofa vakanzwisisana. Because havana yardstick ravari kushandisa kuita argument yavo rati kuti tikushandisa Bible kana tikushandisa chii. Zaiva Marufu. Ngozi muningina wenyu kwete imimi ba. Muningina wenyu ova auraya munhu ova afa. Yove yadzoka ichiti ndiri ngozi ndinonzi ningi ndakaurayiwa naningi Marufu. Ndoda kuripwa nemombe 50. Makasaripa munopera kufa. Ende takawanzwa maincidents tinozoona nyaya idzi vanhu vachitopera. Ende ichitotaura ngozi kuti ndini handitika ndati ngoguma microphone yenyu ichitotaura kuti ndini ndakaurayiwa. Ichidonedza vanhu vachifa. Saka imimi evangelist munofunga here kuti dzinza renyu nyange muchinamata munosarudza kuti ngatifei. Yes. Munochizwa kuti ngatifei zvedu tisina kuripa mweya uyu. Asi mukanga uripa mombe dzawana 10 dzavataura izvozvo unobva wanyarara. Which one do you choose? No. Ende muchitonyazoziva kuti munhu ari kutaura akaurayiwa kwayo tinoiziva kuti ndini ndakaurayiwa. Hauka munhu mweya wetsvina. Wauya nezvinhu 2 zvirapa. Mwari anoti ndinorova vana nekuda kwezvivi zvamadzibaba avo. Ndinoitira nyasha vanonditeerera. Kana madzibaba edu akaita mhosva akauraya, kana tichitenda muna Mwari hatingawani mhosva yemadzibaba edu nekuti muna Mwari tinoregererwa. We are forgiven. Then Ezekiel 18 from verse number 18 to 20 inoti mwanakomana haangave nemhosva yezvakaipa zvababa wake. Kana baba havangavatore mhosva pane zvakaipa zvemwana. Saka imimi ngozi yababa wenyu haina effect kwamuri.
haina effect kwandiri. Kana ndakatenda muna Mwari zvivi zvemadzibaba. Munoziva here ndopandikuona kuti vhangeri riri ku handisi kuramba zvangu pandikuratidza kuti vhangeri versus reality yechiafrican pane problem. Tasakana on two Ola wari kuuya from ndisaka mareligions aya ari divided. No, but totiti ngatimbobvisei mareligion or ngatibvisei machurch, not religion. Ngatimbobvisei machurch. Okay. Titaure sema-Africans, in realistic, don't defend the church here. I'm defending the Bible. No. Okay, if you are going to defend the Bible, yes, let's be realistic. Which means all out of the Bible are realistic. Let's be realistic. Let's be realistic. Bible could all is not realistic. Okay. About this. Realistic kuti nditende here zvaurutaura. Kweza ndikutaura. Zvekwamutovhova kuti imimi. Kwandiri kubva ndatini ndaigara musha mune n'anga. Aiwa, izvo it's okay. Ndakupa example ndonganchipa vanhu vakawanda ka ende vanonjombera ipa ndakupa example iyi. Imimi vamarufu mukauraya munhu imimi chero mukasamuripa imimi. This is Africanism. Chero mukasamuripa imimi. Vanhu vanyachamuripa. Nokuti ngozi it's going to affect your next generation until yaripwa. Mwari anoti. To put a stop. Mwari anoti pana Genesis 9. Anouraya munhu achaurayawo nemunhu. Nekuti ndichatsvaga ropa romunhu paroko romunhu. Anondiura ropa remunhu naye ropa rake richadeurwawo. Anouraya nemunondo achafawo nemunondo. Saka Mwari zvaanoita kana ndikauraya inini. Evangelism kuti yazotijia. Listen, kana ndikauraya inini. What then happens? I then forfeit the protection of God from killing. Majews akauraya Jesu. Denga rakabva rabva pavari. By AD 70 Majudha anga afa muJerusalem panonzi destruction because they had killed ropa risina mhaka. Saka ukadeura ropa Mwari anobvisa protection. Kana akabvisa protection you give chance. Because Jesu anoti pana John 8 verse 44 Satan muurayi kubva pakutanga. Saka chinouya chacha because tinoziva kuti uyu tinoziva kuti uyu akaurayiwa akatemwa nedombo haana kuona vanhu vakamutema. Saka zviri pachendo zvokuti haatozivi vakamutema. Mira ekabhozika akatemwa usiku achifamba murodhi. Aiwa. Listen, akatemwa asina kuona munhu akamuuraya. Evangelist, the human body but mweya wenyu mimi, mweya wenyu Evangelist unoziva munhu munoziva here ini ndakambo maybe it's because ndakaatenda paitaura mweya izvi dari mundinzwisise first hand information kwete kuti zvekutaura ma-assumptions or maybe kutonza kuti rati ngozi iri kutaura apa yobvunzwa ende you can test that spirit kuti munhu haasi kunyepero haasi kufekero inotochemedza mwana ane 5 years dakuudza maminimini echiafrican dakuti mungonzwa chete inogona kuchemedza mwana asina mazino kuti ataure kuti ndini ningi ndakaurayiwa naningi akandicheka nebanga akandidhedha musoro apa daidzai ningi agara apo odaidzwa ningi onzi gara apa iwewe iwe uri kuzere musoro ukandicheka musoro ukandiviga pakati kati wakanditema nedombo racho ramuti haana kuona spirit yakuona ibaba handisikuda kuna ngozi mandikuti ola anozviziva here kuti dhimoni rinogona kuchemedza kuti mwana ane 5 years akataura kuti ndini ningi ndikadai. As long as something is a spirit, it can possess. No matter possessed by a spirit, you can be possessed by a spirit, whether it can be the Holy Spirit or it can be a demonic evil spirit, and it can make you utter things that you are not naturally knowledgeable of. Both Satan and Hosea, Satan is a spiritual being, so he knows those things. So Satan anogona kuti uyo futi otosvikotopodzisa mwana kuti ndini ningi ndakaurayiwa musi wakati just because zvataurwa zviri zvechokwadi zvakaitika, it doesn't mean kuti hazvina kutaurwa naSatan. Satan anogona kutaura zvinhu zvechokwadi asi zvaanenge achitaura izvi zvinenge zviri nhema because zviri inspired by nhema and zviri kuuya senhema. Ndopanozonzi the father of lies pese patara ataura nhema, it doesn't mean kuti zvaataura hazvina kuitika, zvinenge zvakatoitika but inhema.
nauzvipiringishawo kunge Evangelist Marufu. ndiripei What let's be Ndinyarare. realistic. What let's be realistic. Exactly. Kana mweya waiona wakadi kuona dombo richiuya ukarinzvengesa muviri aiwa kasiyana wozomira mweya waiona kuti pane wakandigarira zvisina kuonekwa nenyama but mweya wakaona kuti murodhi yatiri kufamba wana nhingi wakupotsera dombo but wakasiya dombo richisvika mira zvakasiyana mukuenda kureka imi mweya wemunhu ipapa mabogumburwa here hamusari mabogumburwa here makadii kuti mweya wenyu uone kuti ndada kugumburwa asi mukagumburwa the effect yokugumburwa unoinzwa chinonzi munhu ndokakuti zvakafanira itsaona it's actually what we are discussing here itori hondo inototi ndoinoita kuti titanga kutoparadzana semakristu kana chidzidza munhu mumunhu hamuna mumwe munhu anorarama according to the bible mumunhu makaiswa inonzi breath of life breath of life ndo inopa upenyu kumutumbi kana ikabuda mutumbi zvakafanira kuti tv nemagetsi magetsi anopa power kutv kuti itange kuona kana magetsi akanzi aenda tv haichaoni saka mwari akaburitsa saka ukaverenga muparidzi chapter 7 verse 12 verse 7 inoti mweya unobuda wodzokera kuna mwari akaupa ivhu rinodzokera kuguruva kwarakabva saka kunonzi kufa kuparadzana kwesimba ramwari rinopa upenyu toregedza here kuti zviende padhuze ndichova kuti ndikakupa munotanga kuparidza noti ndakudaidza kuinterview unozondiparidza saka kuti pamene nemasteps ndosandoda kuti ndikaenda kakugaririra because ndozvanimotaa kutiparidzi tori pangozi here evangelist kana toregedza kuti pangozi kana ngozi ikava mumusha haditika ikanzi mune ngozi pane mombe 5 zida kubviswa dzekuti pangozi zvatinoita isusu because tine inonzi ubuntu tinofanira kunzwisisa kuti hama yedu yakaita chinhu chakaipa kuhama idzi zviri noble. Listen, zviri noble. So muri kubvisa in context yeubuntu kwete in context yekuti tiri kutya wakafa tiri kubvisa in context yekuti hatina chatichaita kuti tidzore hama yenyu yakafa asi pamwe you can find comfort mumombe idzi dzamunoda here of your choice here or of mademands iwo kana madhimanda kwete iwo because mhepo yacho ndozvataura ndozvatataura kuti tinova kana ndiri mwataura inini tinovatsanangura kuti tisatitendi mawakafa tinovaudza kuti we feel kuti hama yedu yakakuitira chakaipa ikapara mhosva iyi munofanira kuwana token yatichaisa pa ingakwanisa kukunyaradzai ndimi munoipapakupanzwa ndimi here kuti ndiwo vanotaura taurai chamungada kupiwa right hold on wobva wakuti mweya wacho mhepo yacho yakaurayiwa iyi iri kuti damombe 20 izvi ndino zvatikutaura tinovatsanangurira because mumwe nemumwe isi tinotovauzvemweya avanotaura kuti suti nyaya iyi taurai musingatauri zvemweya taurai imimi kana muri kuwira nemweya imimi kana kuwira nemweya musai muchiti mweya wati wose hatiutende chimirai mati madhimoni taurai muri wenyu chimirai munoziva panoitwa nemaripo engozi vakaurayirwa havasi vanoaprocha vakauraya kuti mimi tionei makatiurayira munhu wedu ava vanotoviga mwana vavo munhu otondochemwa otovigwa bo zvekumba kwenyu maconsequences ekuuraya kwamakaita ndo achakufosai kutsvaga kana zvikaitika kuri kweri isusu kwatinotenda izvi kuti wakafa vanochanoziva tikatongoona mweya wabuda kana utori kweda utobudire kwedu because isu ukangobuda bedzi totopindira chii pamabvi kudzinga ngozi nemabvi because madhimoni ngozi inodzingwa yakati inoripwa madhimoni ndati ndikonzwa kuchishona vanotiripai kuchikristu mweya yetsvina inobviswa nekunamata kana pakabuda evidence yekuti takauraya hama yemunhu hama dzacho dzotaura kuti mhepo yacho iri kuti hatineni mhepo musapanzvenge havana power kana iri mhepo yamukutaura ngati ikabudira kuri kwedu ichi chaidzinga kuti izobudira kwawo kana yazobudira kwawo hoya nayo mhepo yacho mumusha medu isi tinovataurira hatitauri newakafa kuti wakafa vanochanoziva tonotaura wapenyu wapenyu muri kuti chii nekuti imombe idzi dzichapiwa wapenyu hadzinopiwe munhu akafa ndiye arunzi ari kundimanda
kana tikamupa anoishandisei. ndokumbira kukubvunzai evangelist ndikuona pane pamukurasika pakakurisa panyaya yengozi. Ndinoziva kuti handisa kuti tiri kurasika here, ndikuona pane pamukurasika zvakanyanya. but ndiri kutaura zviri mubhaibheri ka, ndiri kukunzwai, handisi kuramba kuti mutaura zvemubhaibheri, ika but imimi nzwisiso yenyu panyaya yengozi ndinokumbira kuti ndikurerutsirei ndakadai kuti ati vanhu vasakujajei kuti pamwe mukupotsa, kuti bate understanding yenyu zvakakosha. Ndikakusiyai muchienda zvinonge zviri right, but ndochera ri kukuona nokutojaja kuti vasitoziva zvakutaura anzwa zvidaro. Saka ndikubatsirei ndikurerutsirei maleading questions ekuti munhu waMwari munobvuma here kati munonzwisa here kuti ngozi kana ichibuda haibude kumusha kumuridzi kana kumba kwemunhu akaurayiwa, inobuda mumusha mevanhu vakauraya. Munozvinzwisisa here izvozvozvo? Mukuona kwandinoita nekuti nguva yemavhidhiyo zvinoitika paviri, inogona kubudira even pahama dzayo kuti nini ndakaurayiwa kwaningi. Chine chazoipa kuti ibudire pahama dzayo chii? Hakuna zvakadaro. Handizoziva nda kuti ndikubatsirei, ende imimi muri makaurayirwa munhu haibudiri ngozi. Mweya wacho uri kutaura unoona kusimudza mwana akatonanga navo kunovaratidza ndakaurayirwa kupi, ndakaurayirwa nani, zvikadii. mouya muchiperekedza ngozi mumusha medu kuti tine ngozi mwana dati akaurayiwa nemi, anoita mashura vanhu vanozviramba pachishona. Notika kuti ngozi takutora shona, it's not Bible and it's reality yatorarama. Hazvibvinze ukristu. Funny thing, mufundisi chaya akatourayiwa nhasi anomuka ngozi. Funny thing, Evangelist Marufu, munoziva here kuti muchitori mukanzwa chimwe chinoti ndini handisi ba munhu waMwari chiteererai. Ndada kuti ndibatsire umwe munhu ari kumba kuti ngozi man, according to our research nezvatinoziva pachishona, because tiri vanhu vatema, inomuka mumusha mevanhu vakauraya. Mwana wenyu Evangelist ndiye anochemedzwa nengozi, imi musiri makaurayiwa, pamwe pamukuru wenyu ndiwakatouraya, but inongotsvaka payangoda kumonera yobva yataura kuti inini ndakaurayiwa naningi wemumusha menyu munomu wamunotoziva imimi. Akandiuraya apa ndiperekedzei. Mwana anokutungamirira baba netsoka 25 kilometers, mwana kwaasingazive oti apa mapfupa angu ari mabhonzo angu mosvika muchivaona ari pamabhonzo yaya, mabhonzo emunhu kwete dhimoni emunhu kuti aya mabhonzo angu harisi dhimoni munhu uyu. Ndo pandakafira pana pamarangwa ndangu aya, ndoda kuti mundita kuti mutsvage panhama dzangu uye kuti nini ndizorore mweya wangu, because ini makandiuraya muchindinyima mari yangu yekufudza mombe kwandakaita mapenyu. Ndoda kuti mundipe mombe dzangu 5 ndonyo handanyarara, endai ndokuperekedza kumusha kwangu handei. Anokutungamirai futi pamwana wenyu amunoziva otungamira naye gogogo pamba pemunhu uya akabva, harisi dhimoni kuenda pamba dhimoni ari namusha pamba pemunhu wasvika pana abereki wangu ndo vana mai ndinokutendai ndini uya akaurayiwa naningi, marangwa ndangu ari pakati ava ndo vakandiuraya. Saka indira kuti wandiripe nemombe dzangu 5 obva wanzi rai tikamupa mombe 5 zvapera here, onzi ichokwadi ndokuti ndizorore. Mombe 5 dzodaidzwa dzouya apa dzopuwa munhu poitwa zvinoitwa, nyaya yobva yapera, magezi amaoko makuenda. Hakuchisina imwe nyaya inonzi ngozi ikati nechekuti ndekufe kumunhu uyu ichanetsa kumba kwenyu. Ndo process dzechivanhu dzengozi. Ende kana makundonamata makuchinyosononamata musingatyi dzimwe nyaya dziri kukuteerai, because zvinomatira vanhu zvakasiyana. Umwe anonamatira kuti inini mana kumba kuri kufiwa, matibatsirei tinamatirei kuri kufiwa, but wasingatsvage the cause yechiri kukonzera death. Kune natural death yaMwari, koita kumwe kuti kufa kwakuti pane zviri kukonzera zviri kudaro zvikasatsvagwa izvozvo manje ndo zvine matambudziko izvozvo. Ende zvechivanhu ka zvinoga zvine nzira dzacho, todzoka muchikristu zvakesari kuna kesari. Aidzwa kaola kana isitaka kagamuchira kristu haasanganiswe mazai nederere. Akanyora bhaibheri ndani Evangelist? Bhaibheri rakanyorwa nevanhu vaMwari. Bhaibheri rakanyorwa nemaprophets, maapostles, but ukaverenga Peter anoti vakanyora vachishandiswa namweya. Hazve vakashandisa zvina kumboita. Ndachimbobvunza kuti rakanyorwa nani? Ndizvo because Mwari anoshandisa one as his human, as his agents. Because vhangeri riri kuenda kuvanhu, so Mwari akadecide, akasarudza mukufara kwekuti vanhu waparidzirane. Mweya nemutumbi zvikadhivha. So Evangelist Marufu apa wanga wakagarwa, kugarwa chaiko, and
did a very bad job of doing apologetics for Chikristu. And obviously, ndinowapaka lenience kekuti munhu waagiwa naye angasukwa kunonga Bible, so probably it was hard for him kuti vanyatsoita apologetics. I want people to learn from Onakadasana, the late Rafi Zacharias. They could do it even without a Bible. They could hold solid arguments. They would even floor the opponents. How far? Panyaya ngozi. Well, one. Ngozi irimo ere m'Bible. Ngozi ndeyamwari ere. Ngozi inobva kunani. My issues here, they are not very, very clear in Bible. In not to confuse our, but Bible nitagerinotaura zvinhu zvinosuggesta pane nhau yeropa raCain rainzi riri kuchema. ndiAbel and Cain, one of the two, pakaurayana vana vaAdam, and ropa rakachema kuna Mwari akati ropa riri kuchema. And then mukomana akada kutotiza anzi iwewe alright, you are going to wander pasi penyika panapa. Akati but vachasangana neni vachanduraya, which means that evil will follow me. Zvakaipa zvichanditevera. Ndichagara ndingori paprone. Ndiso a mark. These are the consequences of murdering someone. And Bible nobati vakafa havana chavanoziva. Same Bible kuti vakafa hapana chavanoziva. Ukavhura futi unozoona pachitaurwa nawe, let me just 1 Samuel 28 from verse 3 to 20. Unoona Saul, mambo Saul the king, achienda kunosamona the spirit ya prophet vanga vafa Samuel. And then Samuel would come and Samuel say one or two things and chichichi. And my scholars, they argue with us. Samuel wakamuka, where we trina wakamuka, as Samuel argument. But same people ngechi vakafa pana chavanoziva, but wona pamubatinzi pamuswa Samuel. We don't know. And vakafa vasina chavanoziva futi Bible. So it really confuses. Zvinototi confuse chaipo. Ukaverenga Revelation 6 from verse 9 to 11, unoona pachitaurwa about mweya yemamataya anga ari pasi pearata achichema achiti Mwari vengeance, mune vanhu vakatiuraya vengeance. But vakafa ronzi hapana chavanoziva, but kuona mweya yemamataya ichinzi iri kuchema. Saka it's the Bible. We really don't know. But there's one instance in it and ndifunga kuti ngozi irimo muBible. And zvairi muBible ndinotofunga kuti ngozi mweya unotobva kuna Mwari, mweya unototumwa naMwari kuzopa vengeance, because God hates murder. Mwari anovenga kudeurwa kweropa. Saka ndinofunga kuti mweya unotobva kuna Mwari. Ukaverenga kuna 2 Samuel 21 from verse 1 to 4, unoona kuti David paanga ari mambo panguva iyoyo kwakaita famine mulende yeIsrael. Famine isingaite, kwakaita nzara yakaita for 3 years. And David paina naMwari achinokumbira kuti Mwari nditsanangurireiwo Mwari kuti chii chiri kukonzeresa zvinhu izvi. And zvakaita senzara, tinoziva kuti zvinhu zvekuti kana kutori nenzara gore iroro usually haisubva naSatani. Mwari ndiye anenge atodecide kuti uchaita gore renzara. Zvinhu zvakaita sedrought chii hazvibve naSatani. Ndosaka David akatoda kunzwa kuna Mwari. Mwari baba achoudza famine kuti vaudza David kuti famine iriko iyi it's because of zvakaitwa namambo Sauro, King Saul. Akauraya maGibeonites, breaking an oath which the Israelites had sworn to them. Kwakune maGibeonites. So maGibeonites vaIsraeri vanga vakaita dhiri. Vaita dhiri iri, one of my provisions edhiri ranga rekuti havaatakane havaurayani. But King Saul akabva abreka that oath paenda vauraya maGibeonites. So maGibeonites ava vanhu vangaita peace kuna Joshua achiuya kuna Joshua 9. So covenant iyoyo ndo yakabrekwa. Mwari baba atsamwa. Mwari baba judgment on Israel. Apa judgment on Israel ndo pakaitika famine, pakaitika nzara, drought nerufu, zvinhu zvakangofanana. Kana Mwari achida kukurovai, munorohwa nedrought, munorohwa nenzara, ndosema munoshayikwa kwemvura, oro natural catastrophe, oro rufu chairo kuti vanhu vanofa. So I interpret this to be words. Iyi yakaita ngozi yakaitika animaona. And then nzara iyi ngozi iyi yakaripwa nei? Mwari akaudza David kuti aende anobvunza maGibeonites.
magibhionite vanzi mukudei kuti mutiregerere, mukudei kuti zvimwe zviitike to atone for chini chake chaitika ichi. Magibhionite vati tikuda vana 7 vasauro kuti muende munovasungirira ende munovaexecuta ende munovasungirira ndowakabva vanosungirirwa. Kusungirirwa kwakaita vana 7 vaSamuel ndokupera kwakaita denda iyi. It's said kuti nguva iyoyo it was very tough maigona kusungirwa imi maigona kutofa imimi, but ainge nenguva inofanira nengoti maingoripwa ndokuripa kwakaita. So that is one instance in the Bible nandofunga kuti ngozi inotobva kuna Mwari. Mwari ndiye anotoudza ngozi. That is what I think. But anyway, that is not the point for today. Point itipo ndiye kuti Evangelist Marufu, you did a very bad job here. How will you be able to challenge Apostle Chiwenga if you cannot flow a mere journalist DJ honor? Leaves a lot to be desired.